People. Right. Welcome back, yo. Vataikwazo muvataseiko misoro ngainde uku ndosaka muchizomanya. Guys, ndine story time. So handandisipo tane light kamunomu mumba tane light ndiro mukuona rakabaka iri iro ka rinenge rakavheneka muno mumba medu. So what happened? Haimona iro tatesajira pamukova nhasi apapo. Machira enyu gadzira zvakanaka, iwe gadzira bheke zvakanaka iro. Ndosaka nyoka dzizowanikwa munongokanda. Saka ndo mavharira tinoita dhoo redu aya tichivata every day. Saka ni uyu musikana uyu kwanzi kusura zuro uyu ndisandadzoka ndomwana tewambazi kudzoka wakaona nyoka muno pamadzimai. Ndiudzeiwo nyoka apa hanzi wakaiona apa yabva flash somewhere papapapapa ndopaakaiona aiona mandobva amanya. Kusaka kwese kwamukuona kusaidhuku kwakune chi kune zvinhu izvi toda kutoribvisa futi gumbezi ngariinde kune mamwawo. Ndapobudisa zvinhu zvese uko kune magumbe ikoko kune mabhegu ndasvika ndatoona kuti haga ndimbosamboburisa hangu chivhidhiyo rose because mama ine disaster muno iyekera kudandoyekera wadrop yemapensi hatizivi. Saka ni handobva amanya ndobva yauya nekwese kunoku kwamuri kuona uko yauya nekunoku kuti hatisi kuti yakabuda nepisi yanga iri apapa. Ini ndazoona kumanenge akazira muno ndei manenge akazira muno tobva ndazotanga chichichi regai nditsvaire muno makazara mvura minoti bhaketi rateuka sei. Ndikavhara mhino dzangu neekera ndikabusa zvinhu zvose ndikatanga kutsvaira varume. Ndadero paya ndobva ndadana maiguru kati maiguru ini huku ndinozosvika kuti ndodino ndichonya because mamwe mazai atokunguruka kuenda uko. Saka kuda nyoka yakahwa munhu wemazai hatizivi ndokubva hanzi yatisa nyoka yachoni hakuna kaiona kuti kaenda nepi. Ndo ndatafuya kuno ndobva ndatanga kutsvaka mwena meso ndichitarisa mese mudenga meso kuti hapana pairi because right now tine light munomu which is good tokwanisa kuona handimozviona neremote. Pamuri kuona meso mune disaster chaiyo. Iyi mvura iyi yangorashika makuseni mheno kuti zvambofamba sei. Then maguru amboyo vakambovhara zvimwenamwenawo especially chachiri pauyu. Saka hwangwarudzo hwandinahwo ndohoho. Hwangwarudzo hwedu hwatasagwa naho ndohoho hwamuri kuona pamusoro apa. Ndambozama kuvhara kubva pasi penapa kuti pasasira kana buri hambozviona light rangu ndoradzima reflash. Saka ichi ndo ndigumbeza ndambobudisa zvose tikazunza dai tatakwanisa kuti tiwane tambo yanga ichimbobata kuona tikona ndo problem andikuona panapa. Kana pana kwanisa kuti sponsor netambo wadwe tiroverere tambo inobva kona kusvika kona kumagumbezi akawarurwa onanikwa ipapo so that zvinhu zvisaramba zviri sepapapapa tinongotora futi tozvidzosera seipapapa hapana line racho rakadambuka hambozviona ndo zviripo. Saka amen. Iyi mvura yarashika zvavo vanasikana vanopefoma munomba amenoti mbudzi vakangamwa here kuti zvafamba sei ikateura bhaketi samotonhwa unyore izvozvizvi ndo zviripo izvozvo. Saka ndoya pangu hangu as usual. By the way guys, ndine mattress yangu. Sama muchirara makadzima light movati rakabaka. Guys, ndine mattress yangu ishi. Mattress yangu ndakablesswa ino 4 deka into 3 ndakablesswa nechine mushemariyeni. This mattress ndaifana nge ndakaibudisa ndisati ndaekera ndakazouya yakaekera yakapinda musaga ranga rine simbi ndobva yafonyorwa mattress yangu yakazvinakira. Saka ndio mattress yangu yandinayo inofodwa into 3. Umu ndomba medu umu mozviona manje kona ikapindwa inenge yapinda hapana zvokuzviita but tongochengetewa naMwari mozviona manje. Saka ani ndizvozvo guys the people tiri muno kumuna twari museke uyu useke iwe uyu mwana ndiye akuvata kudhori mazuva uyu sabi
uchaenda kuchinzvimbo kwako saka apa kurupisa saka ndavata yako musundire kwandane ngavata anozviziva sekuti aenda pakati sunda munhu. Oh my god guys, shomwe ndivhurire apa paiwe chadzirya mangwana. Shomwe ndodzifarira guys, shomwe idzi saka ndakadzishomwerwa. Shomwe idzi ndichazonyatsokuratidza masikati mangwana. Shomwe dzangu nhasi manhiri apa ndaguta apa. Shomwe idzi, shomwe guys, unoziva shomwe for the people. Anyway, good night. Hauya hataniwo kuvata uyu saka ndizvozvo hapana chiri kumbooneka light rediro romudenga iro todai tine chiedza chindivhenekere gore rino